Basa mangwanani ndafumiro bata jongwe muromo ndakananga kunodai kugadzirira munozviziva mose kuti mavhiki apfuura takadai kuposta tichitsvaga kambani inoziva zvainoita, kambani inoita zvemajurawo kuti isirewo jurawo pamba pedo patiri kudai kuvaka. Tabva tabatana nevakomana veMark Fencing and Walling avo vanodai kudoba-doba majurawo nefensi nezvimwe zvakasiyana-siyana. Muzuva ranhasi tafumira kubata jongwe muromo kuti tinge tichidai kulodha mapanels ejurawo redu iro ratinodai kunoisa kuimba yedu iyo yatiri kuvaka. Mose munozviziva kuti Titan Keke vanoda zvinhu zvakanaka. Kambani yatiri kushanda nayo iyi inonyatsodoba zvinhu zvakanaka kubva kumajurawo, fensi, mareza waya nezvimwe zvakasiyana-siyana. Ruzha rwamuri kunzwa patiri kudai kukudzai nyaya yetiri ruri kukonzereswa nemwana wangu munozviziva rungwanani achangobve kumuka. Mark Fencing and Walling iri kudai kupedza maspotsi. Tichange tichikuratidzai basa rose rainenge ichiita kumba, kubva pakucherera mapoles kusvika pakuisa mapanels kusvika jurawo radai kupera. Nhamba dzamuri kudai kuona paskirini ndo nhamba dzevakomana vanoisa majurawo, vanogona basa, vanoshanda, hazvinei kuti kuri kupisa, kuri kunaya kana kuri kutonhora. Ndine shungu dzekuti mese munge muine data apo patinenge tichidai kukuratidzai maupdates ejurawo redu kubva richitanga kusvika richinopera. Bayai ringira muri kudai kuona kana kuti peji ratadai kutega ndo revefencing kana kuti walling vemarking. Uku ndo kupera kwezintaba.